tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Masvondo maviri apfuura aya anga ari masvondo atakaitirwa zvakanaka chaizvo. Takava nevhuserere rokuporesa vanhu ratakapiwa namufudzi Chris. Takaona zvishamiso zvikuru, takaona vanhu vakawanda vachiporeswa, uye takanzwawo uchapupu hwevanhu vakawanda vakaporeswa mumavhuserere iwaya, vachiporeswa vari kudzimba dzavo, vamwe vachiporeswa vari pamusangano wacho chaipo. Tinotenda Mwari nokuda kwezvishamiso izvo zvatinoona, zvatiri kuona panyika pano mazuva edu. Mwari vari kutiitira zvakanaka, tiri kuona zvishamiso zvise izvozvi. Tinotenda Mwari pamusoro pazvo. Takava zvekare nezuva redu guru rokunamata, tichitungamirirwa namufudzi Chris namufudzi Benihin, vachititungamirira kunyengeterera nyika dzedu, tichigadzirisa zvinhu mudzinyika. Rangarirai Satani une zvaanga akaronga, zvaachiri kuronga kuda kuita panyika pano, zvokuda kunyonganisa nokukanganisa zvinhu panyika. Takatanga kuzviona pakauya COVID. Tichitungamirirwa namufudzi Chris tikabatsirwa kunzwisisa kuti COVID kwanga kuri kuronga kwaSatani. NdiSatani wanga ane zvaanga achida kuda kuita panyika pano, kuda kukanganisa zvinhu panyika pano. Asi tinotenda Mwari nokuda kuti Mweya Mutsvene vakatinyevera, vakatitaridza kuti zvii chaizvo zvanga zviri kuitika, saka taakuzviziva. Sokutaura kunoita Pauro, manomano aSatani tinoanziva uye tinoanzwisisa. Haana chaanogona kutiitira norwomuseri, takavarayirwa. Hazvigoni izvozvo, ngaatogara azviziva. Haleluya. Tinotenda Mwari zvekare, tichitenda Mwari nokuda zvidzidzo zvatinotumirwa namufudzi Chris. Zuva rimwe nerimwe vanotitumira zvidzidzo zveRhapsody. Saka shoko raMwari tinogara tinaro. Hatisi vanhu vasina shoko raMwari, vanonetseka kuwana shoko raMwari. Da kutarira mushoko raMwari iro reRhapsody ratinaro pazuva ranhasi, kwanzi tarisa pashoko raMwari. Haleluya. VaHebheru 12 ndima yechipiri kwanzi tibvise meso edu pane zvimwe zvose, timaise pana Jesu, iyo mhare pakuvimba naMwari. Haleluya. Kwanzi Ishe Jesu vane mashoko avakambotaura, tinoawana muna Johani 3 ndima 14. Mashoko aya akadzama chose. Vakati, mwanakomana wemunhu uyu anofanira kusimudzwa, sezviya zvakaitwa naMozisi paakasimudza nyoka murenje. VaJudha ndivo vakanga vasimudzirwa nyoka iyi. Vakaisimudzirwa pavakanga vari mugwenga, ipo paya pavakanga varumwa nenyoka. Nyoka dzacho dzakavarwadzisa zvikuru, dzikatouraya vamwe vavo. Mwari vakabva vataura kuna Mozisi, vakamurayira kuti agadzire nyoka. Nyoka yacho yakanga iri yesimbi. Akanga akafanira kuzoisa nyoka yacho padanda agoisimudza. VaJudha vakanga vakafanira kutarisa panyoka iyi. Vose vakaitarisa vakabva vararama. Mwari vakangoti vanhu vaifanira kutarisa panyoka iyi, havana kuti vanamate vakaitarisa kudai. Hapana zvirango zvavaifanira kuita, vaingofanira kuitarisa chete. Izvozvo ndizvo zvoga zvaivararamisa. VaJudha vakatarisa nyoka iya vakaporeswa.
Haleluya, amen. Fudzi Kristu ari kubudisa imwe mhosvo yatinoona ichiitwa nevanhu kazhinji, yokuda kuti chose chose chashandiswa naMwari kana kuti chose chose chavaona mushoko raMwari vanoda kutochiita chimwari. Chinhu ichocho vanoda kutochiita chimwari. Kana vakangonzwa kuti nyoka iyi ndo yakashandiswa naMozisi kuporesa vanhu, tinototenda Mwari kuti nyoka iyoyo haina wakazowana mushure mazvo, haina wakasara akachengeta. Ino yakanzi yawanikwa nhasi, vanhu vangadei tingadei tiri kuona vamwe vanhu vachimhanya-mhanya vachida kuenda panyoka iya kunoitarisa iri pairi ipapo. Mwari havana kuti izvozvo ngazviitwe. Tinozoona nyange iko zvino tinoona vamwe vanhu vachiita nzendo unoenda kana kuda kuIsraeri. Aenda kuIsraeri unoda unotora kana mvura yomugungwa dzvuku kana mvura yemugungwa reGenezareta, onoda kutora mvura ouya nayo akaichengeta, oti mvura iyi ndabva nayo kuIsraeri. Ofunga kuti mvura iyi zvabva nayo kuIsraeri ine zvimwe zvaichaita. Kana mvura yaJorodhani kwai ndo yakapasanurwa, ndo makaombekwa nokunyikwa Jesu, ndo maishandira Johani. Vada kutora izvozvo vachida kuzvishandisa. Haleluya. Vamwewo vanogona kuda kuti nyangwe jecha racho vada kuuya naro. Vamwe vanouya vachiti ndabva nemafuta abva kuIsraeri, ndabva nazvo zvabva kuIsraeri. Anoona sokuti pane zvimwe zvinhu zvichabuda ipapapo zvakataurwa naMwari pasi tsve. Tataurwa pananzi tarira pashoko raMwari, zvataurwa naMwari pasi tsve. Takanzi tarirai kuna Jesu. Hatina kunzi tarirai pajecha reIsraeri, hatina kunzi tarirai pamafuta anobva kuIsraeri, hatina kunzi tarirai pamvura yeJorodhani, hatina kunzarwo. Tarirai pana Jesu, ndo zvatarayirwa. Bhaibheri harina kumbotiudza pamusoro pokutarira pane chimwe chinhu. Haleluya. Saka vanhu vanenge vachingoda kutsvaka zvese izvozvo, vachida kungozviita bona chivanhu chakazara muvanhu. Nokuti pachivanhu ndo zvinoitwa izvozvo. Chigaro chaisishandiswa nasekuru vasekuru chazowanikwa. Anoda kuchitora chigaro ichochocho kuti ndo pavaigara apa, ndoda kugara nacho. Unoda kuchichengeta nguva imwe neimwe. Kana afunga sekuru vasekuru unotarira pachigaro ipapo, nhai sekuru vasekuru vangu, nhamo yandiri kuona pano madii kupindirawo. Zvose izvozvozvo kunamata zviumbwa kune kwazara muvanhu. Chivanhu chikaranga chazara muvanhu. Woda kutora ichocho woenda nacho kushoko raMwari. Zvataurwa neshoko raMwari tsve, kwangotorwa zvafungwa izvozvo. Haleluya. Hazvina kushata kuenda kuna naIsraeri muchinoona nokudzidza zvakaitika mubhaibheri nokuona pakafamba Jesu. Hazvina kushata, asi hausi kufanira kutoti ndakutotora jecha rakatsikwa naJesu. Harichisiri iro rakatsikwa naJesu. Uye nyangwe riri iro, pavakaritsika pacho havana musi wavakamboti vanhu vanawo chengetai jecha randatsika iri richakubatsirai mangwana. Havana kumbodaro. Shoko raMwari ndo ratakapiwa. Haleluya. Shoko raMwari ndo ratakapiwa. Kwai nyoka iyi yakanga yakamiririra Jesu, saka changa chichingori chipamaso. Yanga ine zvayakamiririra. Yanga yakamiririra Jesu. Vari Jesu vakanga vari pamuchinjikwa. Ipo paya pavakatora kusuwa kwako, marwadzo ako, zvirwere zvako nekukundikana kwako, vakazvitora kuti usava nazvo. Asi muchinjikwa wakapfuura. Iko zvino tava neupenyu hwavo. Ivo vapenyu, ndiko kusaka nesuwo tiri vapenyu. Saka kwai muchinjikwa wakapfuura, tapa nechimwe chikamu. Nokuti nazvino kuna vamwe vanhu vachiri kungotarira pamuchinjikwa. Unoda kutora zvitanda zviviri, hausiwo muchinjikwa wakaroverwa Jesu, asi unongotora zvitanda zviviri zvaaona musango, osungirira, oisa pamadziro, oda kunamata akatarira pachipiyaniso chaagadzira ichocho. Kana kungochinyora pabepa, oda kuchitarira chiri ipapo.
uchisungirira muhuro, uchiita sei, oita sei, oita sei. Hongu unogona kusungirira hako muchinjikwa muhuro senzira yekungotaridzawo vanhu kuti iwewe ndo divi rako, ndo pawakamira uri mukristu unonamata Mwari, wakagamuchira Jesu. Unogona hako kuzviita kana wangozvifungawo, asi kwete kuti unobva wada kutotarisira kuti chimuchinjikwa ichocho chawaisa muhuro ndo chichakubatsira, kuti ndofanira kufamba ndakachipfeka ndokuti chindichengete. Handiwo mashandiro atinoita. Haleluya. Kwai muchinjikwa wakapfuura, Jesu ndo vatinavo, ndo varipo. Sei uchifunga pamusoro pedanda rakaora, uchisiya kufunga pamusoro pewakaroverwapo wacho achiripo naiko zvino? Ndiye watofanira kutarira kwaari iyeye. Haleluya. Kwai Jesu vakamuka kuvakafa, izvozvo ndizvo zvakaita kuti tishandurwe rudzi tive veropa idzva. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaRoma 8:4. Inoti kureva kuti patakanyikwa kudai takafutsirwa pamwe chete navo kuti tigorarama upenyu hutsva, sezvo muponesi vakamutswa kuvakafa, vachimutswa nesimba raBaba. Iko zvino tava veropa revaMwari. Haleluya. Ndo zvakanyanya kukosha. Muchinjikwa wanga uri kutiendesa, wanga uri kutiendesa kuti tigogona kuva vanhu verudzi rwaMwari. Jesu pachavo pavaitaura, mukutaura kwavo kwose vaingotaura pamusoro pezvakanga zvichazoitika mushure momuchinjikwa. Vaitaura vachiti, musanetseka, musachema, ndiri kuenda kuna Baba. Kuenda kwavo kuna Baba chinhu chakauya nokuda kwomuchinjikwa, chinhu chakauya mushure momuchinjikwa, mushure mokufa kwavo. Vakataurira vakati, musanetseka, ini ndinofanira kuenda, ndikasaenda hamungazowani mweya mutsvene, asi ndikaenda muchaona mweya mutsvene. Kana mazowana mweya mutsvene, ndo pamuchatanga kuita mabasa akaita seandiri kuita, muchitoita akakura kudarika iwaya. Vakati, ndiri kuenda kunokugadzirai nzvimbo. Kureva kuti Jesu kubva pakutanga chaipo chaipo vaingotsvaka kuti tione zviri mberi. Muchinjikwa wanga uri kutiendesa ikoko mberi. Kumberi ikoko ndokwatofanira kutarisa, hatifaniri kugumira pamuchinjikwa. Nemhaka yekuti vanhu vanongogumira pamuchinjikwa, vazhinji vavo vanongoona Jesu akarembera pamuchinjikwa, vanongoona Jesu ari kuchuruka ropa, vanongoona Jesu ari kunzwisa tsitsi. Ndo zvega zvavanoona. Saka naiwo kunamata kwavo vanongonzwisawo tsitsi, vanongoita zvokutamburira tamburira, vachiri kungochema Jesu vachiri pamariro. Chikristu chavo vanongori mariro, havana zvakanaka zvavanotarisira muupenyu, zvavanotarisira mukunamata kwavo. Vanongotarisira kutambura chete. Nemhakei meso avo akanyanya kungova pamuchinjikwa, haasi kutarira kukunda kwakaita Jesu, haasi kuziva kuti mushure momuchinjikwa Jesu vakanokurira Satani. Isu tikatorwa sokuti tisu takurira Satani wacho, havasi kutarira izvozvo. Haleluya. Saka usangotarira wogumira pamuchinjikwa. Kwai tarira zviri mberi, tarira pana Jesu. Kwai tinotarira pana Jesu. Jesu watiri kutarira haasi Jesu wekare, ndi Jesu vaiko zvino, varipo iko zvino. Jesu varipo iko zvino vakaita sei? Vagere kurudyi rwaBaba, ndivo vari kutonga. Ndo Jesu varipo iko zvino, ndivo vari kutungamirira zvinhu zvose, ndivo vatakafanana navo ivavo. Haleluya. Kwai saka iko zvino hauchafaniri kutarisa pamuchinjikwa, wakufanira kutarisa pashoko ravo. Mushoko umu ndimo maunoona zvawakaitirwa naJesu, ndimo maunoona rudzi rwako rutsva, ndimo maunoona pfuma yako. Pfuma iyi iri muna muponesi. Isi tinofanira kutarisa pana Jesu. Izvi ndizvo zvatarayirwa nendima yatavhura nayo. Jesu ava ndivo mhare yekuvimba naMwari. Zvino Jesu ndiani? Jesu ndivo shoko raMwari. Saka tinofanira kutarira pana Jesu zvavari nhasi, asi hatipeni tichitsvaka kuti Jesu vacho varipi ndivaone. Kwai
Jesu ava ishoko raMwari, saka tinotarira mushoko raMwari. Kana ndatarira mushoko raMwari, ndatarira pana Jesu. Ndichiona zvavakandiita, ndichiona rudzi rwangu rutsva, ndichiona pakanzi kana munhu ava muponesi yava imwewo mhuka itsva. Ndo zvandava izvozvo. Kwai ungava wakatarisa nezvinhu zvakaoma, usanetseka hako, usachema, tarisa pashoko raMwari. Unozoona kuti wava munhu werudzi rwevaMwari. Unozoona kuti uri munhu akabudirira, wakatokunda, wakafuma. Tarisa kushoko raMwari. Unozoona kuti hapana chingakukurira, wakazara mweya mutsvene, une simba risingabviri. Haleluya. Kwa ukatarira mushoko raMwari uchazoona kuti uri munhu werudzi rwevaMwari. Namo wasingabvumirani nazvo, asi shoko raMwari ndo zvarinotaura. Kubva pakutanga Mwari vachisika munhu, shungu dzavo dzaiva dzekuti munhu ave werudzi rwavo. Nokuti kunonzi Mwari vakati ngatisike munhu akafanana nesu, ari werudzi rwedu. Totaurirwa zvekare musungano itsva kunzi isu tiri vana vaMwari. Johani anonyora mutsamba yake anoti kwanzi vadikanwa, isu tava vanakomana vaMwari. Munhu wega wega anofanana nomubereki wake. Kana Mwari varivo mubereki wangu, zvikureva kuti ndakafanana navo. Ndo zvazvinoreva. Jesu unonzi kwanzi havanyari kutorwa kunzi vanzi ndivo mukoma wedu, ndivo dangwe redu. Haugoni kuita vanun'una mbwa, haugoni kuita vanun'una vana mangoyi, haugoni kuita vanun'una huku. Vanun'una vako chaivo vanhu vakafanana newe, ndeve ropa rako, ndosaka vachitonzi vanun'una vako. Asiri weropa rako haasi munun'una wako. Kana tiri vanun'una vaJesu, tiri veropa raJesu, tiri verudzi rwaJesu. Ndo zvatava. Haleluya. Haleluya. Ngatingo namata tichitenda Mwari, tichirumbidza Mwari nokuda kwezvavakatiitira. O malebo sata kala stremo shiga bala gronda. La braso delo drama zigi boshta bragoda gari dansia kitaria brokila strama jege bonda mare boda kilia strama jege dozia branco le stroki magibia. Oh haleluya. Baba tinokutenda inokurumbidzai, nakutendai nokushoko renyu, nokutendai nokuda kwezvamakatiita. Haleluya. Tinozviona mushoko renyu. Shoko renyu rinotitaridza kuti tiri vanhu vakakunda kare, tiri vanhu vakakunda kare, tiri vanhu verudzi rwevaMwari. Vanhu verudzi rwevaMwari havarwari, vanhu verudzi rwevaMwari havakundikani, havakurirwi muzita ramambo Jesu. Ndinonyengeteraiko zvino mumwe nomumwe anamata neni panguva ino nezita raJesu Kristu. Haleluya. Baba ndinonamata muzita raJesu. Shoko raMwari rinoshanda mukati meupenyu hwake, mukati menyama yake, mukati momuviri wake nezita raJesu Kristu. Satani hana chake maari muzita ramambo Jesu Kristu. Tinodzingira kure kubva paari marwadzo ese, zvirwere zvese ndinozvidzingira kure nezita raJesu. Baba ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Tisatapedza, regai timbowana nguva yekurumbidza Mwari, tichiimbira Mwari. Kana wanga usina kuponeswa, tichazowana nguva yekunyengetera pamwe chete newe, tichikubatsira kuti ugamuchire Jesu uponeswe. Mwari ngavakuropafadzei. Amen. Zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare. Pane zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi.
ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu waruperi, munondikonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba PaShona ROR@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shona.org.
shonachurch.org nepavcc.rhapsodyofrealities.org. tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paindaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.